Ukuite baby? Ndikucheka mavhiri efukanimwe nemota yamuka zvakanaka here. Nemota yamuka zvakanaka here? Ndosvita mukadzi akangwara izvo. Ndosvita mukadzi akangwara. Kwepo wakuite futi? Ndikutarisa leakage tapana leakage. Amana kana muzogara ine mukadzi akangwara guys. Kwete kuda kungogara pamother seat baby. You know. H. Apa wakuite futi? Akutarisa everything, my oils chichi. Amana ndi mukadzi akangwara. So dombocheka kuti zvakamira sei? Apa wagonovhura saka unocheka sei? Ndinovhura. Baby man, baby azvisekanwe, baby it's not good kundiseka. Baby it's not good sandiseke, baby I'm trying my best, you know. Une mari yefuel? Ndina. I'm checking everything. Are you okay? Mota iri okay? Une mari yefuel but ukundiseka. Ndotokupa mari yefuel nasi. Can I help you to open that shit? Yeah. Chivura. Oh my god, my hands are too soft. Mara. Iri sei? Iri bo. Okay. Yeah. Saka chii chimwe choda kucheka futi? Nemvura. Ndimvura yacho. Okay, ndanocheka. Baby sandiseke mani. Baby nenda kanganisa kutaura. It's okay baby, it's okay. Thank you. Ndosvita mukadzi akangwara but akangwara baby wangu. Cheka ma tails, ma tires. Kuti ngokwira mumoto, ngokwira baby chindiseke. Auzivi kana kuti boyfriend yako yauya kukupika iyi. Yauya nemota ine mavhiri here. Unozondozvita vakadzi vazhinji. Especially zvikadzi zvodana nevarume vanhu zvaizvo. Zvinongopinda motikari yemurume womunhu. Asi tombozwa kuti mota yauya nemavhiri here, ine oil here. Kungopinda chete nongotora maserefu. Ngopinda nongotora maserefu, deo bluetooth yetwa on, takutanga kutoredza radio paya nekutovhura pese kutatsa kuti mamusina musikana here munomu, nekutotora zvimahundirandi zvichitorwa zvichiiswa mupesi. Chimbochekawo, chimbobvunzwawo chero watora murume womunhu, hatisukurudzira watora but ndo zvamunoita. Wongoti mune fiyo here date nhasi. Mavhiri ane mweya here date. Oil iri right here. Kwete kungokwira, muchakudubuka umwe musi.